Munohamba yako yanewe zvachapinda ihemberi wako iyo moyo yedu ino kuva nayo mweya yedu ishe nokudzarira Dessa vez não precisa bastante. Mweya Mutsvene Hallelujah, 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 hama dzangu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Aiwa, tinotenda Mwari, tichikudza Mwari. Tinowanikwa tichisangana zvakare, nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa pano paJerusarema idzva. Ndinokudza Mupirisita Mashindi naMupirisita Machingura. Ndokukwazisai varume muzita neropa raIshe wedu Kristu Jesu. Mupirisita Machingura ari kuPoland uko. Mupirisita Mashindi ari kuCape Town uko. Ndokwazisawo vari kuteedzai nezvigaro zvavo vafundisi vedu, vanyori vakuru, vaevhangeri kusvika kuchikomana chidiki chinoimba Hozana muimba yaMwari ndichiti amen. Ndinokwazisawo nokusimbisa ana mai vakuru vanokudzwa, ana mai vaprisita, ana mai vafundisi, ana mai generari, ana amai vaevhangeri nokutedzana nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana muimba yamwari ndichiti amen. Ndokwazisawo avo vanoteera shoko evhangeri yamwari, vanoteera evhangeri yamwari painotaurwa, painoparidzwa, panoshumirwa Kristu Jesu, vanowanikwa vachiti kana vachinge vasangana neevhangeri yakanaka kudai so voti ameni. Mwari wamasimba ose iye wekumusorosoro ngaakudzwe nokusingaperepere. Amen. Munova muri kuAfrica, vamwe vari kuEurope, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuAsia Minor, vamwe variko kuAfrica ikoko. Naizvozvo mose muzita raKristu Jesu tinokukwazisai nemufaro waIshe wedu. Nda muna Ishe Kristu Jesu tiri vamwe, mumweya tiri vamwe chete. Tingange tiri kure pamwe panyama saizvozvi, tiri kure nekure, asi nekuda kweteknoloji namasaisai akadai tiri pedyo padhuze saizvozvo. Asi ndinokuudzai zvirokwazvo kuti titori pedyo kudarika mateknoloji, nokuti nhaa tiri vemweya, zvatiri vemweya tiri chinhu chimwe chete. Hama yangu ikapindwa nedambudziko iri kwairi ikoko, hama yangu nyangwe ikarwara iri kwairi ikoko, ini ndinozvinzwa kuno kuti hama yangu haina kumira mushe, hama yangu iri pakutambudzika, hama yangu iri pakurwara kana pakushungurudzika kana pakushungurudzwa. Tinozvinzwa izvozvo nokuti pamweya tiri vamwe chete. Naizvozvo vose vari muna Kristu vari pamwe chete pamweya mumwe chete waIshe wedu Kristu Jesu. Tisingatauri zvemimwe mweya yamusingazivi, mimwe mweya inoshumirwa navanhu vachida kutaura mazita mazhinji zhinji, vachifungidzira kutaura mazhinji zhinji ndo zvichavaisa pedyo naMwari. Vamwe vakataura zvevakafa, vamwe vakataura zvevarume vakararama pano panyika vakafa. Vamwe vakataura zvana baba Abrahamu akararama pano panyika vakafa. Vamwe vakataura zvana baba Johani akararama pano panyika vakafa. Vamwe vakataura zvana baba Mosesi vakararama pano panyika vakafa. Vamwe vanototaura chaizvo vachitaura kune varume vasina kubvira vafamba naJesu, vasina kubvira vaona Jesu. Asi varume ivavo ndinokuudzai zvirokwazvo vakararama vakafa. Zvino pano tinoparidza iye Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Muponesi mumwe chete, Mweya mumwe chete. Neropa rake takaponeswa, nezita rake tinosunungurwa. Vakasungwa vanosunungurwa pangetani dzovakaipa dzakavasunga. Naizvozvo mweya mumwe chete iwoyo ndo mweya watinoshumira nawo, ndo mweya watinokuparidzirai nawo, ndo mweya wamunonzwa shoko evhangeri nawo, ndo mweya wamunoti ameni nawo. Naizvozvo tinokuparidzirai zvemweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi. Tarirai hama dzangu, ndinokuudzai, iye wakwegura pamazuva ake, iye wokumusorosoro, iye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Mweya waMwari waigara pamusoro pemvura nyika isati yagadzirwa. Mweya waMwari waitenderera uchigara pamusoro pemvura. Naizvozvo iye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, wakatifira akamuka kubva kuakafa, aka Mwari akasatendera kuti nyama yake iwanikwe ichiora panyika ino, akaenda kudenga zvimwe pamwe chete mweya wake nenyama yake, akasvika kudenga, akagadzikwa ushe kudenga napanyika yose, zvose zvababa zvikava zvake, kubudikidza kudenga nepasi rose zvikava zvake. Naizvozvo tangomirira kuuya kwaIshe. Akataura akati, Tarirai varume, ndiri kuenda, asi ndiri kukurumidza kudzoka. Nechinguva chidiki ndiri kudzoka nekukurumidza. Ndakabata mubayiro wangu muruoko rwangu, ndichipa mugove kune uyo akandishumira nomwoyo wose unoda. Naizvozvo Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi. Hazati ari Holy Ghost, ndaana kufa, haana kubva kwaakafa, haana kubva kuvanhu, asi iye mupenyu wakabva kudenga kune zvipenyu zvinogara zviri zvipenyu nekusingaperi-peri. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Ameni. Tingatukane ini nemudzimai wangu uyu, tingatukane ini nababa vangu vekuti zvarava, tingatukane nyangwe namai vangu vekuti zvarava, ndingatuke nyangwe Mwari chaiye, ndingatuke nyangwe Kristu chaiye. Asi ani nani anotuka nokumhura Mweya Mutsvene waMwari, munhu iyeye haambofa akaregererwa nekusingaperi. Saka naizvozvo, hama dzangu, kudzai Mweya Mutsvene waMwari, mubatei neutsvene hwake, musamushungurudza sekushungurudzwa kwaakaitwa navaIsraeri murenje vachibva kunyika yeIjipita. Vakashungurudza Mweya Mutsvene waMwari kusvika Mweya Mutsvene waMwari ataura amene akati, vanhu ava vakandishungurudza murenje, naizvozvo vakandishungurudza murenje, vanhu ava vakambofa vakawana zororo, vakandishungurudza kwazvo murenje. Asi zvirokwazvo ndinokuudzai hama dzangu, musashungurudze Mweya Mutsvene waMwari. Tarirai, imi makapiwa mukana wekunyengetera, mukapiwa mukana wekutendeuka, mukapiwa mukana wekunzwa shoko yevhangeri yaMwari, mukapiwa mukana wekuziva Kristu. Naizvozvo imi ndimi vadyi venhaka yeupenyu husingapere kumusoro kudenga. Hakuna vamwe vachadya nhaka kunze kwenyu imi. Zvakwamuri imi kuti muda kuidya here nhaka iyi, muda kuva here vagari venhaka iyi, kana kuti muda kusira henyu vamwe vakaita sesu tipinde zvedu tiidye isu tikudyirei on your behalf. Munoda here nhai mai futi ndokudyirai nhaka yenyu on your behalf, imi moenda henyu kunotsva? Hazviite naika. Mumwe nemumwe akapiwa mukana wekutendeuka, mumwe akapiwa mukana wekudya nhaka iyoyo. Nhaka inodyiwa navana chete, haidyiwe nevamwe, asi inodyiwa nevene vayo. Vene vayo unovaziva vapi? Havasi, haisi Zanu PF yatiri kutaura nezvayo. Tiri kutaura zvevene vayo venhaka yekumusoro kudenga. Ndo vadyi venhaka yekumusoro vanenge vatenda kuti Jesu Kristu ndiye Ishe wedu, votendeuka, tovabhabhatidza muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Vanhu ivavo vachanzi vana vaMwari. Kana vava mwana vaMwari, vane kodzero yekudya nhaka yezvababa vavo. Tarirai, baba vakataura, vakati, varume, tarirai, ndichakugadzirirai zvakakora, ndichakubayirai zvakakora zvangu. Naizvozvo Mwari akatigadzirira zvakakora muzuva rekupedzesera. Tamirira zuva iroro kuti risvike. Hakuna unoziva kuti nderiini zuva iroro. Zuva iroro riri kusvika richimhanya chaizvo. Asi Mwari akataura akati, tarirai, muchaona zviratidzo zvichaitika panyika, muchaona zvichaitika panyika kuti nguva iye yakusvika. Muchanzwa maguhu rehondo kuti kune hondo, asi hondo iyoyo chaife ikaitika. Muchanzwa imimi kuti kune zvirwere zvisingarapike, vanhu vachatambura, pachafiwa, pachauya zvirwere zvichauraya vanhu vazhinji kudarika ana korona vamaitya. Pachatouya zvizhinji zvakakora ipapo. Pakatanga ana Ebola, kukauya ana AIDS, kukauya flavian flu yepaKorea, izvezvi tane korona. Pachabva pachapera korona pachauya zvimwe futi zvichange zvichiuraya kudarika zvakapfuura. Naizvozvo takutarisa tikaona chiringazuva chiye chatsvuka, toziva kuti nguva iye yakusvika, yanguva yekuti titendeuke, yanguva yekuti tinamate Mwari, yanguva yekuti tiuye zvikuru sei pamberi paMwari tirurame. Evhangeri iyoyi yeushe hwekudenga charamba chiiparidza kusvika Ishe achiuya. Tinoiparidza panyika. Ishe akataura akati, tarirai, mazuva ekupedzesera evhangeri yangu ichazara panyika dzose, ichazara semvura dzinoyerera dzichinaya kubva kumusoro kudenga panyika. Pese panogara munhu pachasvika evhangeri yangu. Asi vashoma vachatendeuka ndaa vachapinda ushe hwekudenga vazadze chanza cheruoko rwaMwari. Saka muchiona kwakazara mapentekosti akawanda, kwakazara masvondo akawanda, kwakazara machechi akawanda, kwakazara zvitendero zvakawanda. Inzara yeshoko. Nzara yeshoko iripo, asi shoko racho riripo richawanda chaizvo. Kuwanda kweshoko ndokuwanda kwezvakaipa, ndokuwanda kwezvitendero nemaprofiti venhema. Asi zvava pane akangwara, pane akachenjera. Akangwara akachenjera ndeupiko? Ishe anotaura achiti ndianiko muranda akangwara akachenjera wandikatuma? Ndianiko muranda akangwara akachenjera wandikapa basa? Pakawanikwa paine vashomanana vakasumudza ruoko vakati Mwari tumai isu. Vamwe vese vakati vakaramba kusumudza maoko vakati isusu tinoda kuvhura makereke kuti tiite mari, toda kuvhura makereke kuti tiite vakadzi vakawanda. Vamwe vakati kuti isusu hatidi zvekunamata zvenyu zvamunotaura, tinoda kunamata takatarisa isusu kumadokero tichitunga pasi, toda kunamata mazita evanhu. Vamwe vakati vanamata midhuri chaiyo, vakazviumbira zvimudhuri zvavakazviumbira. Vamwe vakati ai isu zvingatinetse, isu hedu tinoda kunamata vakadzi. Varipo varume vanamata vakadzi, zvotaura mukadzi ndizvozvo. Motamba vana baba vakadyiswa here? Kwete, havana kudyiswa, vanotonamata chifananidzo. Ndakuchiva mukadzi chifananidzo chikuru icho. Mwari akati musachive, musanamate zvifananidzo, musava navamwe vamwari pamberi pangu. Asi pane varume vanoisa vakadzi kuti vave zvamwari pamberi pavo. Paya paunopfimba hure, hure raunopfimba iro chifananidzo ichocho chakukweva ikoko, watarisa chifananidzo ukanakirwa nechifananidzo ichocho chikakudya mwoyo, naizvozvo ukachiva chifananidzo ukati dai chifananidzo chiri changu, obva wachitora chifananidzo ichocho obva wachinamata, obva wanotadza nacho, obva wanopira pane zvinopiriswa zvacho. Svondo rapfuura ndakaparidza evhangeri yeupombwe, ndikaparidza ndikati aiwa ka kunamata vamwe vamwari ndekwekuti upombwe uyu chipfeve chinokutora chokuudza kuti ndagadzira mubhedha wangu, ndaisa sinamoni, ndaisa zvose zvinonhuwira pamubhedha wangu, naizvozvo ndaisa zvine chii naimafundisi garlic ichi pakataurwa maherbs matatu akaiswa pamubhedha kuti mubhedha unake, mubhedha unhuhirire kuti vaite upombwe. Akataura akati hanzi ndatoripa mhaka dzangu nemhiko dzangu. Chifeve icho, ndaripa mhaka dzangu nemhiko dzangu. Saka imana baba, nhasi mavara makuru aripo, musoro weshoko ruwadzano. Tiri pakudzidzisana naye ana baba, tiri pakudzidzisana ana baba, kudzidzisana imi ana amai, musava mapenzi, ivai vanhu vakangwara. Ndaa benzi ndemunhu asingazive Mwari. Benzi ndemunhu anonzwa shoko evhangeri yaMwari obva airamba. Benzi ndemunhu anowanikwa achiita zvinopesana naMwari, anoramba achirwa naMwari, achipikisana nezvinotaura Mwari. Munhu iyeye ndiye benzi. Musava mapenzi. Ndavupenzi hunogara mukati mavanhu, hunogara munyama dzavanhu, hunogara mumweya wemunhu. Nyangwe munhu ane upenzi, ukatora munhu iyeye hanzi ukamuisa muduri, ukamuisa muduri munhu iyeye unotswiwa memuya, obva wamutskuwa tskuwa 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 urimo muduri imomo, hanzi izvozvo izvo zvachimbofa zvakapedza upenzi hwake, acharamba ari benzi. Nyangwe ukamutskuwa zvakadini, changoramba riri benzi. Ndovaya yekuti kana taparidza shoko yevhangeri, oparidzirwa shoko evhangeri, amai otenda kuti aiwa pana pane shoko pano ndaponeswa, obva vaporofitwa evhangeri shoko razvokwadi, obva vatenda kuti aiwa panapa pana Mwari zveshuwa paJerusarema idzva. Murume wavo obva vataura achiti musaende kuchechi ikoko, munonyengwa nana madzibaba ikoko. Benzi remurume ndozvarinoita, benzi remurume haadi kuona panoponeswa vanhu vaMwari, haadi kuoneka panoponeswa panotaurwa zvaMwari. Izvi anozviramba. Izvozvo vamwe vanotifananidza nemamwe mapostori akasiyana siyana, akawanda mapostori akasiyana siyana, sekusiyana siyana kwakaita mapentekosta enyu. Mapentekosta enyu ayo Mwari akataura akati aya ndo anonzi maburial society. Nda vanongonorigana ikoko kunoitwa zvevakafa. Mharidzo ndeye yakafa kare. Zviri kuparidzwa ikoko zvakafa kare. Hapana zvekudenga zviri kutaurwa, hapana zvekuponeswa mweya yavanhu zviri kutaurwa, zvakafa. Mwari akataura akati, tarira Pentekosti, Pentekosti inonzi Burial Society. Saka kana hama yangu uchipinda Burial Society, ziva kuti uri kuverenga mazuva ako uchienda kuguva. Hapana ukana ruponeso rwachasangana narwo. Ana take it, take it, haafa akakupukunyura. Uri benzi. Saka vese vanopinda mapendakosti muri mapenzi. Ndabenzi ndo rinoita zvakaipa richiziva kuti zvariri kuita zvakaipa, roramba richiita izvozvo, ndo unonzi ubenzi. Benzi ndeiro rinoudzwa kuti aiwa ka Mwari ari kuti kumaBurial Society kwamuri kuenda ibvai ikoko huyai mutore ruponeso pasina mubhadharo mobva mati kwete sarubhadhara mataidhi edu ikoko ndamapostori munotibira mari ndo mapenzi iwayo aripo mapostori anofamba nemabakatwa muhomwe aripo ana baba anofamba nepfuti chaidzo muhomwe mukemenzi umu achiparidza shoko ari pamberi anenge akaisa AK47 muhapwa ndo vamwe mapenzi futi iwa havatende neshoko ramwari havatende nemweya wamwari havatende nesimba ramwari asi vanotemba mushini unoiswa muhomwe vanotemba mabhuleti anouraya vanofunza kuti pamwe mwari auraye pamwe munofunza kuti mweya mutsvene haakwanisi kukuuraya here Mweya Mutsvene akwanise kukuchengetedzai here? Mweya Mutsvene akwanise kukumiririrai here? Saka kana musingatembe kuti Mweya Mutsvene ariko, musingatembe kuti Mweya Mutsvene waMwari ariko, musingatembe kuti Mweya Mutsvene waMwari anokurwirai, saka muri kunamateiko? NdiMwari upiko wamunonamata? Iye Mwari akati, Tarirai, ndakuda kukumbirirai mumwe munyaradzi wandichanokukumbirirai kuna Baba, ndichamutuma auye kwamuri. Kana asvika kwamuri, achakuzivisai zvose zvangu, achaparidza zvose zvangu. Haakatore kune zvake, asi achatora kune zvangu, zvaakaona nezvaakanzwa. Achakuparidzirai pamusoro pezvivi zvenyu, achakuparidzirai pamusoro peushe hwekumusoro kudenga, achakuparidzirai pakuponeswa kwenyu. Iye Mweya Mutsvene waMwari. Mamwe akatovhura makereke asina mweya mutsvene waMwari iwo. Izvo zvavari kunamata vachiti tiite zvemweya. Zvino kana usikaite zvemweya, iye Ishe wedu akasiya ati sarai muchiita zvemweya, ndichakutumirai mweya kuti muite zvemweya. Zvino zvinorevei? Tarirai hama dzangu, tiri patafura dzomweya, tiri pakudya zvomweya. Ndaa baba vedu ndewemweya, vakatigadzirira zvomweya, asi imi hamuzvide zvomweya. Asi zvaMwari munozvida, asi zvomweya hamudi. Asi Mwari ndini Mwari wazvokwadi, ndinonamatwa mumweya nemuchii nemuzvokwadi. Imi mukati aiwa zvokwadi tinoida, asi mweyawe hatiude. Izvozvo ndozvaratidza kuri benzi. You are benzi. Zvekudenga hazvidi kana maPhD, hazvidi kana madegree zvekudenga. Zvokudenga hazvitomboda kana kuti hanzi panoitwa metsi zhinji kana panoverengwa magwaro mazhinji zhinji kwete. Zvokudenga zvinongoda kunzwisisa nemwoyo wakazvipira kuti unzwisise shoko evhangeri yaMwari obva wazvipira mweya wako iwewe pakuita zvaMwari. Mwari anopedzisa ega zvinhu zvake. Wazvipira kuti inini mumba umu ndinoda kuti amai ava vandide chaizvo, ndoda kuti ndibate amai ava zvakanaka, ndisavarove amai ava Musavaitire girlfriend amai ava. Mwari nditungamirire imba yangu isimbiswe. Ndauya kuzotendeuka nhasi paJerusarema. Takanokubata musoro takakujoroda muzita raBaba roMwanakomana neMweya Mutsvene. Wabva ipapo Mwari obva ati aiwa zvakanaka. Mwana wangu apupura nemuromo wake kuti mutadzi. Apupura zvaanotadza anozviziva. Naizvozvo ndamushandura nhasi amunhu mutsvene nhasi munhu. Zvivi zvako zvose kutadza kwako kwose kwasiiwa. Naizvozvo kubva kubva pazuva iroro nyangwe amai vanopupura vega nomuromo wavo ta kubva baba apa akajorodzwa ndakaona shanduko ndaa Mwari angakuita tunhu twake Mwari angakushandura munhu hauziri iwe imi amai imi munoshandura murume hamuna simba racho imi muri pasi pemurume hamumbofa makaita simba pamusoro pake nyangwe mukaparidza vhangeri yakaita sei nyangwe mukaita muprofita chaiye Nyange ukanzi unoimba zvakadii, nyange ukanzi unogona kuparidza shoko chairo, unonzwisisa evhangeri, hamumushandure murume, asi anoshandurwa neiye ari pamusoro pake akamugadzira. Ishe wake ndiye anoziva mudhiriro waanoita naye, ndiye anoziva kumushandura kwake. Saka uchiona vakadzi vanoshandurwa nevarume, kuti mukadzi anonge ari mukadzi chaiye akakwana, mukadzi akadzikama Asi akasangana nebenzi remurume riya rakaramba Kristu, riya rakaramba kunamata ririya. Amai ava vatanga kuminura kupfeka masiketi, vatanga kupoda poda, vakudzora zora nzwara, vatanga vakuisa zvimabrazilian weave, vakunamata zvimwe zvimwari. Chasara unoona vabata zibhodho redoro, akapfeka kashoti, kababy shoti kemwana kachaiko chaiko ka under 14 kanenge kakapfekwa namai vakafuta kudai so kachimanikidzirwa, vakabata zibhodho redoro. Obva waziva kuti ah, amai avo vapandutswa nemurume uyu. Murume uyu ndiye avapandutsa, ndaavaparidzira evhangeri yakafa, akaenda kuti ivo vaendewo kunofa vanoparara vese. Hapana pandakambonzwa ini kuti amai vakati wapfimbwa nemurume, murume akati aiwa amai imimi uyai tinamate. Mai avo vakatoti ah zveshuwa ini ndakusiya zvenyika takunamata. Hakuna zvakadaro. Asi vakatonzi handei kubhawa, vanobva vatoti ah vanochanga achimhanya. Pfekai minurai, vanotominura. Shamai vanotoshama. Zvino imi ana baba musava mapenzi. Murume chaiye anotungamirira imba yake. Murume chaiye chaiye anotungamirirwa naKristu anobvuma kutungamirirwa. Ndazviperere pauri, zvikaperera pauri ndezvenyu zvemahumbwe amuri kuita mumba menyu imomo, hapana kwamuri kuenda. Asi murume ngaave pasi paKristu. Murume oita kuda kwababa ari kumusoro kudenga. Kana aita kuita kwaBaba vari kumusoro kudenga, Baba ndivo vachamushandura vomuwedzera nezvipo zvakawanda zvemweya. Kana tichitaura zvipo zvemweya, tenge tichitaura zvipo zvemweya chaiwo, mweya wazvokwadi nezvipo zvemweya zviye zvinobatika zvamunoda, mabasa, mota, dzimba, zvamunoda izvi, vana chaivo, Mwari anokupai zvakanaka. Ndaa muri vana vanoteerera, muri vana vanoita kuda kwake. Panduka one, panduka one, ukapanduka mukadzi anova mukadzi wenyika yose nei muri ten ipapo aine maboyfriends ake iwo nemagirlfriends ako iye ane maboyfriends ake vana anokura musoro so hapana anoteerera bereki zvinokura zvava madrugs ndozvavana zvanona zvava madrugs ndozvavana zvinonorepa vana vamwe kumachikoro ndozvavana zvinonoponda vamwe vana uko zvinokura zviri zvimoni mweya wakaipa unowana pekugara ndazvakatanga nokuti baba iwewe wakatadza kutungamirira mhuri yako wakatadza iwewe kuudza mhuri yako kuti panapa namatwa kristu jesu pamba pano baba chaivo vakangwara vanotaura kuti hapana anosara pamusha pano kana yaa musi wekuenda kuchechi kuno kuzopinda mugovera kucape town kuzimbabwe vanopinda musi wechisunday musi wesvondo uchibuda wakapfeka gemenzi rako bhaibheri maoko mako tsvimbo rako obva wakiya dhoo remusuwo rako munhu wese panze pana kusara pamusha pano kanzi haandasiya amai kumba vari kurwara vanogorwarira pamba seiko iwewo pamba pako pane mweya mutsvene here iwewe pamba pako pana mwari here iwewo zvawasiya kumba kana vachirwara ngavave vaponere pakereke ndaimba yamwari yakazodzwa kuti irape vakadaro iporese vakadaro zvino ukavasiya kumba uri kuti ngavafe zvavo ikoko ichero inini ndapona ndozvazvinoreva ukaona murume anodaro haadi mukadzi wake unoziva mukadzi wako ari kumba achirwara asi uchienda kune ruponeso unomwa wega iwewe pachitubu chekuponeswa kwavanhu wofa wapona wega ndaa kana mukadzi achirwara kumba uko ini andikwanise kumunyengeterera ndiri kutemberi ndichinakirwa ikoko iye opona ari kumba uko kwete ngaave nekutenda sumuka mudzimai pawakagara Sumuka tsoka dzako handei kuimba yaMwari unopona. Uchongopindawo zana yekutanga ichongoimbwa munhu atopona. Utonzwa ah tatone power. Kana vaprofita vachiprofita vobva vatoprofita ipapo kuti amai imimi mapona. Zvino iwe kumba kwacho hakuna mweya mutsvene waMwari, imba ikoko hakuna Mwari. Makararama uchitukana nezuro chaiyo chaiyo, usiku chaiyo chaiwo uyo wapfuura. Makararama muchirovana nezvigokora so. Ubva wati haana musiya ikoko chanonamatira. Iwewe, iwewe chaiyo chaiyo iwewe unomunamatira iwewe. Vanorwara ngavauye vaponere kuimba yechipatara, chipatara chomweya. Ziya ikoko enda nawo unorwara. Kwete kuenda nawo unorwara moenda nawo kun'anga. Dzimai arwara. Ane dambudziko rejeko, dzimai arwara, ane dambudziko remusana, ungava musoro, ungava mutsipa. Uyo naye kun'anga. Waenda seiko kun'anga naye mupostori? Kutenda kwako kwakaenda kupiko? Ko kwakafa here? Saka Ishe achitaura kuti imbwa mhenyu itori nani pane shumba yakafa. Ndaa shumba yakafa tinoitsika-tsika tichiijamba, asi imbwa mhenyu tikaitsika-tsika inotiruma. Totonzwa kuti chinhu chipenyu ichi. Zvino iwe kutenda kwako iwe kana mukadzi wako achitarwa obva wamhanya naye iwe kun'anga kuchipatara kuri nani? Zvino kun'anga ndiko wamomhanya iwe. Iko ndiri kuchipatara kwacho, kuchipatara chekuSouth Africa, vari kukuuraya iko, vari kukupedzisai, ndavakakumakai, vakapfekwa nemweya yakaipa. Musati matoenda ikoko, tangai maenda kuimba yaMwari yekuponeswa kwenyu. Vanhu vonamata, mweya mutsvene wotaura pamusoro pekurwara uku, kuti munhu ari kurwara nezvakati uyu, mupei munamato wakadai apore, kana kuti ngaaende kwachiremba aine munamato uyu, atange ageza munamato uyu aende ikoko, asvika aine chiedza achipenyerwa. Vai vai vanoda kupfekwa nemweya yakaipa ishaiswe simba. Ndati nehama isu dzakaendako dzikasadzoka, dzakaendako dzisina kunyengetera, dzakaendako dzisina munamato, vakaenda ikoko vakanoperera ikoko. Tine hama dzakaenda chaidzo dzine musoro chaiwo, musoro chaiwo. Mwakaenda vane dambudziko diki diki roti aunongosvika watonzi dambudziko iri rinorapika. Panongodiwa chete kuti munhu angoita good diet obva anwa mapiritsi aya, zvinofamba. Asi munhu anosvika ikoko apedze 2 days akusisina muzvipatara. Zvinoda kukubvunzai kuti imimi munotemba nezvipatara sei kudarika kutemba Mwari? Apo muchinamata muchiti muda kuenda kuna Mwari, Mwari upi uko kwamunoenda wamusingazivi, wamusingatembe naye pautano chaihwo hwenyu, musingatembe naye pachinhu chinoparara ichi chinyama ichi? Ko mweya munozoupani kana muchadza kumutrusta panyama inoora? Ko mweya usingaore muchamutrusta here kuti mweya wangu uyu, Mwari uyu, utorei uyu? Saka mweya yenyu ichibiwa naSatani. Kumona vamwe varume vane utsinye, vanoitira vakadzi utsinye. Ndamweya wake wakabiwa naSatani, umweya hwumwari chaiwo wakatama. Ane mweya wakaipa wehutsinye, ngoita utsinye chete, ndozvaanongoda. Ngopakirwa sadza rakapora, chipakera mbama butsu, mukadzi asisi mazino akusisi. Wakatora mukadzi akanaka uyu, iri sipononi iye zvino chatange chimukaradhi achisina mazino pamberi apo, chakutaura chikoti dhedhedhedhedhedhe. Wakashatisa mwana yevanhu nekuda kweutsinye hwako iwe. Varipo vana baba vane utsinye hwakadaro, vanoitisa nyange vana vavo utsinye chaivo. Haadi kuona vana achifara. Mwana kutongofara mhanya mhanya apa akutodzei papa iwe jairira panapa. Vachaiva kutambira chimweya chacho wakagarwa baba, ndamweya wavo wakabiwa nasatani kare kare. Tendeukai ana baba, paya pamunoenda kumagirlfriend muri kutonamata zvifananidzo paya paya pamunoita tumagirlfriend inoti uya muri kutonamata zvifananidzo. Ndahevhangeri yesvondo yapfuura ikataura ikataura kuti mukadzi uyu chifere ichi ari pamisheni yake. Misheni yake ndeyekuti iye abhadhare mhaka dzake nemhiko dzake kuna baba vake Satani. Zvino anotaura anotaura kuti ndakaona chirume chichifamba chiri munzira dzomusha, azwa chanotarisana nemukadzi uyu, mukadzi uyu akachitora kuti chipinde mumba macho kuti vanorara nacho. Chikamutaurira nemashoko anotapira, chikamuudza kuti pamubhedha ndagadzira mubhedha, ndaisa sinamoni nevhiniga nechiiko zvainhuhwira zvakaiswa pamubhedha, zvikanzi tarira zvino ndagadzira zvino mhiko dzangu. Iyo ndokwaunoenda ikoko, postori waMwari, ndokwaunoenda ikoko. Nyama yako yatopiwa sechipiriso, mweya wako watopiwa sechipiriso zvinonhuhwira pamberi paSatani. Atari yagadzirwa. Atari dzakudhara dzaigadzirwa nei? Atari dzakudhara dzaigadzirwa namabwe, paiswa mabwe, paiswa mabwe, poiswa matanda makuru, poiswa matanda makuru, poiswa matanda madiki, paiswa matanda madiki, vamwe vaitora nyangwe mashizha aikuisa pamusoro. Vapedza ipapo wozogadzira chipiriso pamusoro pacho, uchizobatidza kuzopisa kuna Mwari. Paiswa mafuta anonhuhwira aiiswa otenderedza achiswa pachipiriso mafuta anonhuhwira. Apedza kunhuhwira, zvinonhuhwira zvazorwa zvadirwa pachipiriso, chobatidzwa chipiriso chobvira moto, utsi ukashuta kuenda kudenga uri straight, usina kudaiso usina kudaiso. Uvanzi munhu aregererwa zvivi zvake, ndaaripira mhiko dzake nemhaka dzake apa kuna Mwari. Zvino Satani akabva aita saizvozvo pachifere chaunoda ichi. Akaisa mweya weufeve muchifeve kuti chifeve chipe zvipiriso zvinonhuhwira pamberi pake. Wese anorara naye apiwa sechipiriso chinonhuhwira kuna baba wake Satani. Zvino iwe uri kufunza kuti moto uyu wabatidzwa pamubhedha uyu uri kuenda kudenga, apo uri kuenda pasi pakadzika dzika kushiori kuHadhesi. Saka uchiona murume achiti akabva ipapo, nyama zvose ipapo, hasha, mweya wakaipa wamupfeka ipapo. Kumba achatomboda kuona mukadzi wake, akutora mukadzi wake ngehameno chimwe chinhu. Ndaa chipiriso chezvinonhuwira chapiriswa kuna Satani. Ana baba teererai, teererai ana baba, ibvai pakutadzira Mwari, ibvai pakuzvitadzira imi. Zvipiriso izvi zvamapirisa kuhure imi, manamata vange vamwari vasingazivikanwi, matotadza murayiro wekutanga, murayiro waMwari. Murayiro waMwari wekutanga ndewekudiko? Ida Mwari wako nesimba rako rose namano wako wose nezvose zvako zvose ngazviitwe kuna Mwari. Handidi vamwamweri vamwamwari pamberi pangu. Ndiri Mwari ane godo, ndini Mwari ndinoranga madzibaba kubva kurudzi rekutanga kusvika kurudzi rechina nokuda kwemhosva dzamadzibaba enyu. Zvino iwewe manje kana iwewe warara nechifeve icho, mweya wako iwewo wapiwa zvinopirisa, waenda kuhadhesi, wanamata vamwe vamwari, mwana wako iwewe nemumwe mwana wamwana wako iwewe nemwana wamwana wamwana wako iwewe kusvika kurudzi rwechina, vese vanga vari pashamhu yamwari. Saka uchiona rudzi ruchitambura, gara rune nhamo kumusha ikoko, hakuna chinofamba, nhamo namatambudziko, vanonanzva masvosve nemiromo. Ndapa vari pashamhu yakarohwa kare kare, zvimwe ndibaba vako kana baba vababa vako vakaita upombwe nechifeve icho checho, vakaita atari pachibira dzavakaita idzi, vakapisa iyo mweya wavo. Imi zvino muri pasi peshamhu, imi hamuzione manje muri pasi peshamhu. Kutotanga kungwara kudya mari, ndingodya mari yangu nesmall house. Obva wasaka chirungu kuti zvitenge zvinoshamisira stereki, akati small house. Ko kungotaura ndina vakadzi vairi neshona, taura neshona, una vakadzi vairi, uri pakuita upombwe, uri hure, ndonyaya iri. Da kusaka chirungu zvitenge zvinoshamisira, small house, small house, tange small house zvinoshamisira. Taura kuti ndiri hure rangu, ndine kahure kangu kadiki, kamba kadiki keupombwe kaunobhadhara rendi, kaunochengeta, vamwe vakatoroora kamba ikako keupombwe. Apo Mwari akataura kuti tarirai, ndakusika imi muri vairi, murume nemukadzi, asi pane kuti muite murume nemukadzi, maikutava murume nemukadzi nemukadzi mavatatu. Izvozvi kwatawange izvozvi vana mwana amai vakuita varume vairi nevairi, ndiye anenge ari murume ndiye akuiswa pabarika nemukadzi, mukadzi ndiye akutonga musha. Nhasi tiri kuimba yabamunini, mangwana ndiri kuimba yabamukuru. Varume vane ndebvu kudai so kuiswa pabarika nekamukadzi, tongwa nemukadzi kusvika pakuiswa pabarika. Ndo mamwe mapenzi atinotaura nezvavo, mapenzi mazhinji, masipenzi aperi. Asi zvirokwazvo, zvirokwazvo varume, tendeukai. Evhangeri iri pakuti mutendeuke, mubve pakuita kwezvakaipa muite mune zvakanaka. Nemi ana amai, ndimi munodzinga varume ava mudzimba, munovapa pfungwa dzekuti vakupomberei, ndimi munovapa pfungwa dzekuti vaite vamwe vakadzi kumba uku, ndimi munovapa pfungwa idzodzo. Ndamugone kuvabata sana mambo, ndana mambo ava, ndana shewe, vapei vaise papo, vabate neutsvene hwavo neukuru hwavo, vakudzei pakukudzwa kwavo. Ukamukudza zvakanaka haaite izvozvo izvi. Mukudze zvakanaka, mubate zvakanaka, shewe uyu ndimambo. Vapewo sadza riri kubva kubikwa, kwete rapfeka mabhachi. Vakumurewo masokisi vabva kumabasa. Vaipewo vaipewo mamasaji vabva kumabasa, vaiswe mamasaji tsoka idzodzo vaswera vakamira. Movapa zvinonhuwira, vazore zvinonhuwira tsoka dzavo dziri kunhuwa idzi. Movageza tsoka, movazora zvinonhuwira, vachinwa girazi remvura vasai kana drink, vachinwa. Sadza roya nekuko, sadza rinopisa risina mabhachi, modya mese ndiro imwe chete. Ndorudo irworwo, kwete kuti amai vanodya yavo ndiro, murume anodya yake ndiro. Saka muchidyiswa munogopatsanurana sei pandiro imuri nyama imwe chete? Kana muri nyama imwe chete, pureti yesadza apa, pureti yemuriwo apa, togara todya pamwe chete semhuri, sechinhu chimwe chete. Kwete mumwe anodya akasita yake pureti uku, uyo odya yake sa yake pureti uku. Ko mapatsanura sei nhai amai? Ndoda kupa Satani mukana wekupinda. Ndopaanopinda Satani. Wada wamisira make, wada waisa poison make imomo. Ndopanotanga dawa mudyisa imomo make imomo. Patori mamwe mapureti anotozikanwa pamanzi pureti ndeyababa, pureti ndeyamai. Mapureti ngaazikanwa kunzi aya mapureti ndeyabereki. Kwete kuti ndeyababa ndeyamai, kwete, hakuna zvakadaro. Mwari akati tongai misha yenyu, haana kutaura ranzi tongai misha pamapureti apa, kusi kutonga ikoko. Mamapureti anzi ai ndo pureti yababa iri ndo handozikamu chairo chairo rababa haribatwe. Koko hakusi kutonga ikoko. Kutonga ndekwekuti nhasi hapana kusara pamusha pano, tikuenda kuchechi, osiya vakiya dhoo vanhu vese panze. Ndokutonga ikoko. Tonga chaiko kwakanaka kune uchenjeri kunoendesa vanhu kuna Mwari. Kwete kuti unoswero mhaya busy kuita kuti up and down mumba munhu wechirume nyaya nhau dzemapoto idzi. Toita nharo nemukadzi mumba. Hey poto iyoyi, hey zvazodii, hey kapu iyoyi, hey zvisina nebasa. Mukadzi unoshaya mufaro mukitchen. Baba ayo akauya anonga kuchindiudzira zvekuita. Hey dai wabika so, hey bika so, hey nawo mapoto murume wechirume. Gara unoona bhora uko, naona bhora uko, siya vaite ikoko. Mari dzavo tezvavari kuita tichazowana takudya, ndopatinovaudza kuti hazvina kuibva izvi. Mangwana wogadzirisa sezvamunoda shewe, ndokunzi shewe. Zvino shewe kana akuita upombwe kunze uko, unozoti muranda wako uyu ari kuita sei? Anokukuzei naye mai ungakuze shewe? Shewe anoita upombwe? Shewe zvafanana kuti mutungamiriri arega ndibve politics iko, ndanda ndatopinda mhiko. Zvakafanira kuti toti chiko muenzaniso wakanaka, baba vako iwewe chaiyo chaiyo, baba vakakuzvara iwewe, ovabatikidza vaine girlfriend kumagrosa uko, vachigocha nyama, vachitenga doro, vakamomoterwa nemahure kudaidzo. Wabva ipapo vadzokera kumba, ubvaona amai vachibika muriwo usina mafuta, uchingobhoiriswa. Komana vakachekerwa, komana vaviri munovasaenda vapi vakomana vaviri? Domasi neunyeni vanofamba vese vakomana ivavo. Mavheji akacheka ako kana vapoto, vakomana vairi vachekererwa vaiswa iwe imomo, unohwamanzi mvura so zvakwatiswa, muriwo unobva kakara so kakasviba zvitomboita. Ubva wanzi vanangu yai mudye, ndapakura dhamaya. Amai abika nemwoyo wose, vana vangu yai tidye, pamba hapana chekubata, hapana kana mafuta, sadza raiswa. Obva watodya sadza iweyo mwana, otoguta, otodii, zvakaipa, tiri vana. Zvino wabva kubhawa ikoko, obva wasvika iweyo baba manje, warova mari yese nemahure ako, wakaguta nyama yako yawazogochera uko, osvika obva waudza mwana kuti ndakuti mangwana iwewe ndakuti ufume uchimuka makiseni uende unobhadhara mutero kwakatsekera uko makiseni. Inini manje oti mwana akateeresa zvisina basa izvezvi, atokudzikisira kare, chiremera chacho chakadonha kare pamberi pake, hauchasombori baba uku, baba wakatama ndau, baba wako uri kubhawa uku kwaunofadza hama dzako uku, tuma ivavo kwakatsekera, ivavo ndivanoenda. Ndipaunoona mwana achikudza rafu kuti tenda unotuma hama dzako chani mwana uyu aka handidi mwana atakakoma, handidi taimega zvinhu zvenyu pana, handidi. Svika pakuudza mwana kuti anokuudza mwana kuti ndidzorerei kwamakanditora zvinetsa hana ndidi ndakuaplya kuya pano ini. Raf mwana achitaura chando. Ndaubaba wakatama. Wakatamisa ubaba iwewe mauri. Wakatama nda iwewe ndowakazviita izvi. Amai vachakurespecta, mwana achakurespecta. Wangova baba vezita. Pekta uchazi baba. Wakunzi ndiwe muzvarisi. Wakazvarisa apo. Ukazvara uyu. Hapana iwe deputy baba ipapo. Vanobvunza kuti ah ndiwe ndo kamudhara ke apo apo. Havatauri ndo baba ipapo. Vanoti ah ndo ndo kamudhara kaike apo apo. Kandozikanwa ndakanodhakwa. Ndakakadhakwa nepfungwa. Vanhu vanofamba izvo zvine tsoka havana kana mapatapata chaiyo chaiyo edhora 550 cents mapatapata chaiyo haana. Asi akagocha nyama ye 20 dollars nezuro nehure. Oti mwana iyeye anokurespecta iwewe. Oti amai ivavava vanokurespecta chaizvo chaizvo kuti vanototi shewe. Toti uchibva kubhava ikoko wotobvisa bhutsu wobva kupa massage wokuzora zvinonhuye. Wokuisira sadza risina mafuta futi. Rausingadye futi. Ndawakaguta vadya kare. Hatida ana baba asina kukwana. Toda ana baba akakwana. Kukwana chaiko chaiko, kukwana kunotangira pamba pako iwewe. Ndo ana baba yokuti vakaziva kukereke uko tikakuparidzira evhangeri moswera mashatirwa. Ndakumba kwenyu makazvitadza. Pano pano pachereke tinokuudzai kuti ana baba dzikamai imimi. Kwanaya makwana imimi. Tokuudzai chaizvo pachena. Ndatinokudai. Tisingakudei chaiko kusiyai moita zvamunoda. Zvino pano paimba yaMwari hapaitwe madiro aJojina. Pano pano panotedzerwa mutemo. Ndapane varume vakangwara. Ndaimba yeutsvene ine. Kuti taziva kuti iwe une girlfriend iwe baba une girlfriend toziva kuti une girlfriend tokusiya imba yaMwari muno. Uchibata tsvimbo uchirova evhangeri pamberi panapa. Amai avo mukadzi akatogara apa. Baba vakagara apa asi tinoziva kuti baba ava negirlfriend kunze uko. Ndaimba ino ina ana baba vakangwara vakapiwa uchenjeri. Tinokubata tokusunga. Tinodhila newe, we deal with you. Ini amai mutone kutone boyfriend kunze uko baba vakagara baba vakabata tsvimbo vari kuparidza evhangeri yaMwari saizvozvi totoziva mweya wotiudza kuti tarisa amai ava vane chikomba icho togozvisiya pano kwete pano tozvibvongonyodza pano tozvisa pachena ndaimba ino iyi Mwari akataura kuti haizati iri imba yetsvina neupombwe haizati iri imba yavaroyi nezvakaipa ine imba ine kana iwe watohurira murume watoisa application yako yekuti imba iyo ipere Zvino kana vaprofita vava kuprofita voisisa pachena, ndi wakaaplaya kudhara here iwewe? Wakaaplaya ukanyora contract yako naSatani ka iwewe? Zvino isu takuisisa pachena kuti honai contract yakanyorwa naamai ava vachinyora kuti havachada murume uyo, vakuda uyo, vakatoita zvakaipa nawe uyo, izvi rapa izvi imhosva yani kufamba muchiti ah, vapostori enyu eh, haana kunaka e vaprofita enyu haana kunaka e hatina kunaka zvachose togonaka seiko pane zvakaipa kana muchomaka vaprofiti timakei chaizvo pamusoro pezvakaipa zvenyu nasoti makai chaizvo kana muda kutendera kunanga nasikuendai chaizvo kana muda kunotirombera endai munoromba chaizvo kana muda kutengera pfuti nasikotengai pfuti chaidzo hombe futi atiregedze kukuudzai kuchinurai pamusoro pezvivi zvenyu mweya mutsvene wamwari akauya kuti akuzivisei pamusoro pezvivi zvenyu zvino isu hatikusiyei pamusoro pezvivi izvozvo tokuparidzirai pamusoro pezvivi zvenyu izvozvo kuti muzvirege munopiwa mukana pane vanhu vanoita zvakaipa vofungidza kuti maprofita havasi kuona Vaprofita vari kuona asi uri kupiwa mukana wekuti utendeuke, mukana wekuti unyare wega nezvauri kuita. Toparidza evhangeri, toparidza evhangeri, uchinzwa evhangeri zuva nezuva, zuva nezuva. Tendeukai ana amai, ibvai pakupomba. Tendeukai ana amai, ibvai pamakuhwa. Tendeukai ana amai, ibvai pakuroya. Izvo musingateereri muchiti haa havaone, usiku ndotoroya, ndakatoroya mumwe nezuro chaiye havaone. Panapa ndo pakanaka. Chechi inozara vanhu iya. Vakawanda vaimwe mwana vakanyenyoka muchiuno. Vachiti kuti havaone. Tenge tichikuona. Chikupai mukana. Mukana kuti mutendeuke. Muuye kuna Mwari. Ichasvika nguva, nguva iyoyo painosvika zvino yekuti chizvisa pachena, imba iyoyo inobva yaparara zvachose. Ndawapiwa mukana wekuti ubvarure contract yako yawakasaina naSatani. Une contract yako iwewe yawakasaina naSatani, iyo contract yatakuda kuda kuti uchiibvarura, tokupa mumwe mukana wekuti uibvarure. Tichikuparidzira shoko evhangeri tsika kuprofita, tichikuparidzira shoko evhangeri tsika kuprofita. Asi Mweya Mutsvene achitoona kuti munhu uyu akasviba, asi rega ndipe mukana atendeuke. Ndakazorambwa nemurume anozopedzisira rahure chairo remakoko kunze uko. Angatambure munhu. Tarira vane vana nemhuri. Mweya Mutsvene anga achiona zvese izvozvo. Obva ati kandimupe mukana munhu uyu kuti atendeuke. 3 months da, 6 months da, gore da. Kusvika Mweya Mutsvene akati ah zvanyanya, zvakwana. Porofita amai avo utaure uchiti Zvanzi nemweya amai mune chikomba imimi zvakatanga gore rapfuura gore rakati nerakati rakati zvobva zvanzi bongonana murume wako akagara apo. Murume akane uchenjera anobva atoti handichada zviri pachena. Get out of my house. Ubva wadzingwa mumba nemurume. Wadzingwa mumba kwacho kwawaiti vachikupombwa ikoko aikuda ndawa iva pamurume nokuti waichengetwa nemumwe murume zvose kutsvikira kwakaita uku kwaitwa nemumwe murume kuchena kwaita tuhembe twaipfeka zvaitwa nemumwe murume iye aingoda chete kuti angokuwana wakagadzirwa kare Tari muchato muchato yekuti masutsi akatengwa kudhara bride yakachena kudhara iri gemenzi raro rakasvika uko inonzi chii muchato inonzi chidress chemuchato chiya wedding dress wedding dress rakatengwa rinodhura futi rakasvika uko bvudzi rakagadzirwa mai vari kupenyera pameso vari kunhuwira futi vatengerwa zvinonhuwira pamusoro pazvo vakapfeka magogo avo vakachena vada kuchata mumwe munobva angosvika kwanzi baba iri Unaika muchato wagadzira kudhara hamusida kuchata here? Motanga rambe. Anongopfeka sutu akanyarara so. Zvino iwewe wakapfeka iwe wedding dress iyo nokuti pane murume ari kukutengera wedding dress akugadzira zvese zvawakaita izvi pane mumwe murume azviita. Zvino nezuva iro murume uyu achabva ati gemenzi rangu kumura, gogo dzangu kumura, zvinonhuhwira zvangu kumura, bvudzi iro roda urigera warigera gera ndini ndakarigadzira nemari yangu. Get out of my house. Obva wabuda pano. Obva waina manje kuna wanga uya. Ndiona chandadzingwa. Ndatoya kuno. Iwe ndine mukadzi wangu kaini. Iwe uri hure rangu iwewe. Also, you're not my wife. Uri hure rangu. Nyamba asina kuroora but handidi. Ndine musikana wangu shamwari. Iye zvako zvatiziye. Ah, kana. Ipapo ndipo unosara pamberi gumbo rimwe. Obva kuti wakatambwa na Satan cannot. Ochizodemba manje. Dai ndakagara baba vangu. Dai ndakagara nawana wangu zvakanaka. Dai ndakagara murume wangu zvakanaka. Matanga ndikagara gutse vana. Dai muri vanga matendeuka. Ngandimhanye nayo mubhuku. Asi tiparuwadza tipakudzidzisana zvishomanana. Tomboibata zvishomanana zvina zvirevo 27 mavara makuru hapana topinda nayo mushoko 1 kusvika ku 27. Zvino inoti usazvirumbidza pamusoro pezuva ramangwana nokuti hauzivi chaungavigirwa nezuva rimwe. Kana uchironga zvinhu zvako uri wega hauzivi kuti mangwana uchasvikei, asi ukati mangwana Mwari ndiye anoziva. Kuronga kwandakaita uku kuti Mwari akanditungamirira zvikafamba, kwete kuti unoronga mangwana uchironga kuti ah, mangwana dai dai mangwana asvika ndaenda kuhure rangu, oti Mwari anofamba newe pakadaro. Dai Mwari dai dai mangwana asvika asvika chaizvo chaizvo ndaenda hangu kumakuhwa aya ndanoudza amai vaya makuhwa ndamai ava vari kuronga turi kwavo unoronga tunhu twakafa ukuronga kuita zvakaipa usazvirumbidza iwe pamusoro pezuva ramangwana ti mangwana inini ndichange ndane ndambinga uchizvikudza mangwana inini ndenda kusabatika Ndane ndapa neimwe level. Ipi imwe level? Ukuziva kuti kufa nhasi here iwe? Hausi kuiziva. Dzikama. Mumwe ngaakurumbidze, urege kuwa muromo wako. Ngaave mweni. Irege kuva miromo yako pupurirwa nevanhu. Amai ava vakanaka, vane unyoro. Amai ava vane mwoyo murefu. Baba vane mweya waMwari, baba vane tsitsi dzisingaite. Ndaa ndakaona zuva rakati rakati rakati, ndaa ndakazviona ndakasangana nazvo zuva rakati rakati. Vanhu vozvipupura mune zvakanaka, kwete kuzvifamba uchizvipa ndine tsitsi ka inini, ndine tsitsi, tsitsi dzandiinadzo inini mani, ah ndine tsitsi, dai ndini ndini dai dai so. Iwewe manje iwewe une tsitsi, hauna tsitsi. Ndine rudo kaini, hauna rudo. Anokupupura kuti rudo ndeuyo aitirwa rudo kana uyo awitnessa rudo rwako ndiye anotaura ii baba vane rudo, ndakaona rudo rupamba, ee baba vane rudo, zvavakaita gore iro neiro gore. Usazvikudza, he ndine rudo kaini, mune rudo baba, orit, garai pasi. Ibwe rinorema uye jeche rinoremawo, asi kutsamwa kwebenzi kunokurira zvose nekurema. Tikatora dombo izvezvi, Table Mountain izi dombo rega rega, tikatora gadzika paZimbabwe, nyika yeZimbabwe inodzikira zvishoma, so vanomezha vanokuudza kuti yaremerwa. Tikatora rori tikaisa 4 ton rori, toisa 10 ton dombo, karori kanogara pasi kudai, ndadombo riri kurema. Marori emajecha evanovaka, rori ringe yakazara yakarembera yakadai so, ndajecha rinenge richirema, matombo anenge achirema. Asi hanzi kurema manje kwehasha dzebenzi kunorema kudarika zvose izvo. Benzi ndeuya murume akaramba kunzwa Kristu, akaramba zvekunamata Mwari, anoita kuda kwake iye asikaite kuda kwaMwari. Benzi iroro rikatsamwa mumba imomomo munenge muchirema kudarika rori yakatakura matombo nejecha. Ndaina kukwana. Ndovarume vanoshatirwa vakadzi vavo kuti andipa sadza rakatonhora, mandipa nyama imwe chete, ndakatenga huku yese pana, mandipa sei chidya wani. Orwira chidya murume, hasha dzebenzi dzosumuka kutani, BP kutushuka kudai. Ndanojairira papa pana ndinoshanda stereki. Hasha dzebenzi, hasha dzinokuvadza uye kutsamwa kunokukura. Asi ndiani kuungamira pamberi pegodo? Hasha, musava vanhu vane hasha. Hasha unokukura iwewe. Kutsamwa chaiko chaiko kuti anzi ndatsamwa kunokwadza iwewe, akatsamwa kukwadza vanhu. Saka Mwari achikudzai kuti usaidza zuva wakatsamwa, ndazuva rikaidza wakatsamwa unenge wakutadzira Mwari. Ndakutsamwa kunokwadza mweya wako iwewe, kunokwadza health yako iwewe wakatsamwa. Obva wapedza kutsamwa obva wati godo. Godo rinoita kunge speed train iri kuya kuzotushura munhu. Godo, godo ndo rinopa kuroya, godo ndo rinopa kuita zvakaipa, kuva munhu achitendeukira kuita satanist. Ndaane godo rakadzika dzika rinorwadza, ndo rakagara bundu rikabundu. Godo iro rero rinobara zvakaipa ende rino mhedzisiro yacho yerufu. Saka musava vanhu vanotsamwa, musava vanhu vane hasha, musatakure godo. Godo ndo rino godo ndo rinopa kuti vanhu varoye. Ndaakatakura godo, haakwanise kuribudisa godo iroro, ende godo iroro kuti ribude rinenge rakutoda Mwari. Apo haudi zvekunamata, zvireva kuti uchafa negodo. Zvirwere zvakawanda ana BP vanokonzereswa negodo iroro. Ndawakatakura godo iwewe, godo iro rakukupa zvirwere zvakasiyana siyana, diabetes, BP, zvakashuta kudai. Inyaya yehasha nekutsamwa negodo. Kurayirwa pachena kunopfuura rudo rwakavanzwa. Mukatora chikupadzirai pachena zvakaipa zvenyu, Tichikuziva kuti ana baba tendeukai pane zvakati, ana amai tendeukai pane zvakati, tichikurayirai pachena kudai isu. Zvinotokudzwa naMwari zviri pachena. Ndaa tikada kuisa rudo isusu. Toisa rudo kwamuri. Takawanda. Tichiya kuma inbox, tichiya kuseri, tichikuwandirai pachena kuti baba imi mune girlfriend totoredza kukuudzai kuti siyai zvema girlfriend toenda tichiti harume harume vakadzi ava hazvinoda tichita majokes hatiita hakuna zvakadaro tinokuudzai pachena siyai upombwe ndaa ukaita upombwe munofa ana amai siyai upombwe ukaita upombwe nemiwo munofa upombwe unouraya saka isusu tikatokuudzai pachena kuti tendeukai tendeukai tikakuudzai pachena kuti tendeukai kwakawanda sei kuseri kuinbox varipo vayo kuti evhangeri yaparidzwa so inonaka inotapira zvakadai so chechi yapera unzi manga uchindiparidza nhau dzako idzodzo tadzinzwa nani Hatidziziye nhau dzako idzo dzedzo. Atabvira tambonzwa nenyaya dzako idzo. Asi pano takuparidza shoko razvokwadi. Taparidza pamusoro pezvakaipa kuti muite zvakanaka. Iwewe pano kuti uone zvakanaka kuti uti ameni zvangu zvaonekwa ngandibude pachena nditendeuke. Obva waita utakwira BP vanondiparidza panapa vandide panapa vanonditushura zvinhu zvangu pachena. Ko pawakapomba iwewe wanga usiri pachena? Zvawakatadzira Mwari wako kwakawanda here? Iwe pfudzana kwakawanda here Mwari pachena? Wakaita upombwe pamberi paMwari iwewe. Wakaita makuhwa pamberi paMwari iwewe. Zvino Mwari akataura hanzi zvakaipa zvenyu zvaiswa pachena zvichakunyadzisai. Chitofarai kuti zvenyu zvabuda nhasi panochizobuda mafa makutongwa kutongwa kwavanhu. Kana zvaakuitwa pakutongwa kwavanhu manje ndopauchaona kuti hausi mugayi. Ukazviona zvichibuda izvezvi panguva ino chiparidza Mwari anokuda tendeuka nhasi. Nda ukatendeuka nhasi ukazvinzwa pazuva iro rekutongwa kwavanhu unenge wakuenda kuadhesi straight hapana marelease. Nhasi unotokwanisa kutendeuka otova munhu chaiye ogopinda Zion naMwari. Asi ukati kuoma musoro ubva wati sei mandiparidza maparidzirei muchidaro obva watakura zvakaipa zvako obva waramba uchiwedzera zvakaipa zvako pauchafa uchafa nezvinhu zvako izvi pachatongwa vanhu zvinhu zvako izvi zvichaiswa pachena apa sofa zviri kungoiswa pamberi pekereke ka apa zvaiswa kuti howe udi nyika dzese dzichiona ah, murume uyu akatadzira mwana zvichaiswa patv kudai hanzi mandiparidzirei zvakaipa zvako zvaparidzwa chitoti gloria kudenga kwakanaka obva watendeuka mavanga anotemwa neshamwari angatendwa asi kusveta kwemuvengi kwakawanda mweya wakaguta unotsika pasi musi weuchi asi mweya une nzara unoti zvose zvinozipa kunyange zvichivava mweya wakanaka unoziva kuita zvakanaka mweya wakaipa uzive zvakaipa nezvakanaka unoita zvose tikanzi hande kubvawa uyu anenge aripo ipapo hande igomo tonamata mwari uyu anenge aripo ipapo hande totamba zvigure uyu anenge aripo ipapo hande kumangoma kumangongongo obva uyu aripo ipapo hapana pake ndamweya wake wakazungaira Seshiri inobhururuka ichienda kure nedendere rayo, ndizvo zvakaita munhu unofamba-famba kure nepaanogara. Mafuta ezvinonhuhwira zvinofadza mwoyo, ndizvo zvinoitawo kunaka kweshamwari yomunhu. Ndozvakaitawo kunaka kwoushamwari hwomunhu kunobva pakuyanana kwomweya. Vanonhuhwidza muchiti perfume inonhuhwirira iyi, perfume inonhuhwirira iyi. Kudekedzera kwaunoita pamwoyo kuti ah, ndozvakaita ushamwari hunobva pahunhu hwakanaka. Shamwari inokuudza kuti hama yangu hande tinonyengetera ndekugomo. Shamwari yangu ngatipindei pamutsanyo zuva rimwe chete kana mazuva mairi kana matatu. Shamwari yangu tora Bhaibheri timboverava Bhaibheri pavhesi yakati timbonzwa kuti Mwari ari kuti kudii pazvinhu izvi. Shamwari chimboya timboti amai yese ave kuimba nhau dzedu timboimba mapisarema aMwari. Ndiyo shamwari yakanaka. Ndiwo mweya wokuti mweya wakanaka unozipa seuchi, unotsika pakanaka, kwete kuti unodya uchi obva wadya nezvinovava uchingoti zvese zvakanaka. Iyo haisi shamwari yakanaka. Shamwaridzanai nevanhu vanokuvakai, ana amai, shamwaridzanai nevanhu vanoita zvekunamata Mwari. Shamwaridzanai nevanhu vanoda zvekunamata Mwari, vachitaura zvaMwari nguva dzose, vachiita zvaMwari, vachinyengetera nguva dzose, vachitsanya nguva dzose. Zvose zvekuita nezvaMwari. Musashamwaridzane nevanhu vanokwinzai makuhwa, vanotaura vanhu pamberi penyu, vachiuya kuzokurukura mazita evanhu nemi. Vavharirei nemavhesi, vavharirei nemapisarema. Paya paanouya vachiti, ah, wakainzwa here yanhingi? Obva waisira mapisarema paaudio ipapo vachipikidza kuti wawa reply audio wabva wanzwa pachiimbwa mahosana akadai kuti aa ah, ndavaudza latest ndikuti vachapindura latest vakukandira mapisarema vakukandira mahosana anobva anzwa kunyara kana akachenjera anobva anzwa mahosana iwayo obva anyengetera kuti a ah, mwari dai mandibvisa pakutaura zvakaipa zvavamwari Imi ana baba ziyai kutamba navo futi musatamba nezvidhakwa. Hanzi yeye ndopadzira zvidhakwa kubhawa iwewe manje. Padzira zvidhakwa kubhawa iwewe. Wanatumwa nemweya here? Nzi ndakunopadza kubhawa. Moti moti zvidhakwa zvanzikwe here nguva yaJesu? Ndipapi pakanyorwa chinzi Jesu akapinda mubhawa akaparidza? Chivhurirei ka Jesu paakapinda mubhawa, akanzi Jesu akapinda mubhawa akaparidza evhangeri zvidhakwa zvikatendeuka. Kubhawa ndekekubhawa, siyai kuita zvekubhawa ikoko. Vakesari vakesari, siyai vaita zvakesari zvavo. Paridzai munzira dzomumisha, paridzai mumasinagogi, paridzai shoko. Hamuna kumiswa kuparidza shoko, asi Mwari ada kuti pindai mubhawa muparidze mubhawa. Wapinda mubhawa macho panoti uparidze iwe ndiwe unoparidzira wobva watendeutswa ndiwe. Ko munai madzibaba mati muri kuparidza mubhawa ko zvamabata manginde ko zvamakunwa kakoti madzibaba evhangeri iya yenyu yashaiwa pawa yawo yezvidhakwa ndiyo yaita pawa yakupandukisa imi matendeuka imimi madzibaba matendeukira kwavari Choti vatendeukire kwamuri imi ndimi matendeukira kwavari. Ndaa maenda mega hamuna kutumwa. Maita muda kuonekwa navanhu. Moyo wenyu chaiwo chaiwo wari pakuda kupinda mubhawa. Moyo wenyu wari pakuti mupinde mubhawa. Mada kuhwanda nechitendero kuti ada kupadzira evhangeri. Zvino evhangeri haihwandwe nayo, evhangeri yakabva yakusiyai ikati endai mega. Ndambotaurana nemi tiende kubhawa isu endai mega, makaenda mega madzibaba, makagara mubhawa, mukapiwa doro mukanwa imi madzibaba. Dzai shamwari dzotamba nadzo. Kwana shamwari ichikukwezvera kuti ah, handei shamwari dzinoti pane pane tinoti vasikana tinogarapo. Handei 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 handei. Baba chaiye vane mhuri kumba uko, kusvikoropinda madhiri akadaro. Handei handei ah avo ngendera tsoka ikoko. Vatonoti magirlfriend baba vayo. Ndashamwari yavatamba nayo ndiyo yakaipa. Mafurirano shamwari dzako idzodzo. Ukatamba nevarume zvifeve zvikanofeva newe zvikanokupawo zvimwe zvifeve mukanofeva mese ikoko. Munhu waMwari here? Ko munhu waMwari ko mazosvika seiko pakuita mahure ayo? Handina iye uyu. Ah, ah. Iye upiko? Haizatiri shamwari yako here? Iyi ndiyo shamwari yako. Ah. Ko mwari kereke yaenda kugomo kwenyu mazobatwa seiko kumba kwegirlfriend? Kereke yacho yaenda kugomo imi hamunaenda kugomo maenda kumba kwegirlfriend mabazobatwa sei? Mwana anobva kufumura ikoko mabatwa ikoko mapondwa ikoko matorwa video. Video muchirohwa netsvimbo madzibaba. Munhu waMwari achitsvambaradzwa senyoka pinda umu. Taura! Ndowasenda maaudio, ndowasenda message mukadzi wangu. Shamwari dzamunotamba nadzo ziyai kutamba navo. Kana zvanetsa zvekutamba nevanhu, tamba nehama dzekukereke, ndidzo hama dzako chaidzo, tamba neidzodzo. Kana zvazonetsesesa chaizvo chaizvo, tamba nemukadzi wako wakazvirorera, ndoshamwari yako yekutanga iyo. Tambai mese imomo, tambai mumba imomo mujairane. Kana zvevanhu zvanetsa, tamba nemukadzi wako. Mukadzi wako haafi akakupfurira zvakaipa. Kana achityawo Mwari, asi kana mukadzi wobenziwo futi, ndiani takakuudza kuti dai taromba taita mari. Vana mari vanhu ava. Dai taromba taita mari. Iwe une kuzungaira ubva unoti ah zvishuwa wataura mukadzi wako. Usateerere izwi remukadzi wako. Tati tambai mese handa kuti teerera mukadzi wako izvi. Usateerere izwi remukadzi wako. Tambai mese asi usateerere mukadzi wako. Iwe tase murume imomo tonga imba iyo. Zvakafa ubva taura kuti amai zvakafa izvi. Zvinoita ubva kuti zvinenge zvinoita amai. Kunongoti zvese ndo mweya uya wanzi mweya wakanaka unozipirwa neuchi unotsika pasi kwete mweya unoti kana wadya uchi one zvine zvinovava nokuti kuti zvese zvakanaka zvese zvakanaka zvese zvakanaka ndokunonzi kudyiswa kwacho ikoko hapana chaunoti no kumukadzi angori ma yes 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 dei baba dai machinja bhutsu mapfeka iyo yes dai machinja trouser mapfeka iyo yes dai taenda kunoromba yes tukai amai venyu yes tukai baba vabereki vakakuzvarai yes usataura nevakoma venyu yes usataura nevanenina vako yes handidi kuona kanzvadzi kako pano yes hama dzako dzinondishusha panapa ndiri kudziona yes ndokudyiswa ikoko saa ana baba vakazura vanongoita ma yes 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 kudyiswa ikoko Usasiya shamwari yako neshamwari yababa vako. Usaende kumba kwomunun'una wako nezuva renhamo yako. Ukwako uri pedyo kupfuura munun'una uri kure. Hama dzako vanogara pedyo newava ana mheza. Mheza ndiyo shamwari yako yekutanga. Ndiye munhu anokuburitsa munhamo namatambudziko mheza usati wafunga munin'ina wako ari kure kuZimbabwe uko. Tanga wafunga mheza ari pasaidi pako. Kana wapindana nenhamo nematambudziko mheza mheza ndaita dambudziko mheza paita pane zvaitika zvakadai dai dai obva warongera mheza wako nyaya kuti hameza ah, ngatidai so mheza achakupa zano rakanaka kuti shama nhau ikaidai tadai so obva maita zvinhu zvakanaka obva wabatsirikana zvakanaka ozoudza munin'ina wako uko ya nhoroondo kuti iwe ndakapinda mahwani da pasina mbeza uyu ah. ndozvitaura mwari izvozvo zvinobva pakugarisana navanhu zvakanaka mamuka sei kumba uko makadiniko zviri kufamba seiko panext door apo mhuri dzingadini kwete kuti munhu anongobuda uyo kiri kuomesa gotsi uku haatoziva kuti pane kizuva pake panogara havatotaudzana vakasangana muroad vanopesana vasikaziyani vakaona uyo achiuya munzira make uyo anoenda kuboshwe uenda kurudyi kuti vasatombogumana zvachose ndimeza iyo Ziyanai nana mheza venyu, garisanai zvakanaka nana mheza venyu. Kutaura nana mheza wako nekuwirana nana mheza wako hazvirevi kuti maashamwari. Ndaa vamwe vana mheza vacho havashamwaridzikane navo futi zvidhakwa, asi hazvirevi kuti usataure navo, usashamwaridzane navo, wirirana navanhu vese kuti kana vakuzopupura vapupure zvakanaka pamusoro pako kuti haa mudhara mupostori haumuzivi here mudhara hamuna ari bho manje hanetsani nevanhu pakaitika dambudziko pamba pako ndo vanotanga kusvika vachimhanya kuti amadzibaba mamusipo pana vanhu akada kupaza mumba umu tatazovamisa zvino kana iwe usingatauri nevanhu usingashamwadzani nevanhu zvakaipa zvinouya matsotsi anouya usiku pamba vobva vapaza wotozokudza kuti ah taona fana famba famba pasi tangoti akomwe hama dzako hatambonzwisa kuti zviri kufamba sei eh ndaa iwewe ndozvauri augarisana navamwe zvakanaka utaure navamwe zvakanaka asi ukaziyana navanhu taura navanhu ukakurukura navanhu ukakurana navanhu zvinhu zvako zvinochengetedzeka pakaitika nhamo pamba pako ukadeedzera pamba pako kuti yowe kani ndofa vanouya vachimhanya madzibaba adeedzera pane zvaitika vanouya vakubata matemo so chii Wapindirwa here? Vakomana vauya kuzokubatsira. Zvino kana izwi rako hatoriziva kuti izwi rako rino odedzera kuti iwe ndofanira kuti hapana munhu akabatwa muroad umu. Tanzwa pakati usiku munhu achidedzera anenge abatwa muroad panga achibva kubhawa. Unoziva aiwa zvabva mumba mako here. Ndaiwa ugarisana navamwe zvakanaka, auwirirane nevamwe, autaure nevamwe, ana mheza hauna kana basa navo. Kuwirirana zvoreva kuti anzi uchanzi wakazungaira kana kuti haukudzwe. Kuwirirana zvoreva kuti anzi uchanzi iwewe vachada kuziva zvese zvomba kwako. Kwete. Makadii meza kwakanaka here kumba? Mhuri dzinodii? Dzinofamba here? Dzinofara here mumba ikoko? Aiwa, motaura kuti nyaya 1 2 1 2. Auraita amai angu rega ndiende kwaKirikwete. Hapana meza vachakuti ane kubhava. Ndaando zvanoti iwo zvobhava hazviko kwauri. Ambova akakuedza neinvitation yekuti anzi hande kubhava. Achiona zuva nezuva wakapfeka gemenzi uchienda wakabata tsvimbo yako nebhaibheri uchienda kuchechi unonamata Mwari. Paunosangana naye hamutaure zvemahure, unotaura zvaMwari. Kuti ah, nezuro ndakarota hope dzakati hama yangu ndabva ndati ah, ndakavhura vhesi pakati ndaverenga pakati ndabva ndaziva kuti Jesu Jesu Jesu. Munhu iyeye ambofa akauya akakuudza kuti iwe pane chimwe chimukadzi chakauya chinyowa chinogara iwe chakasimba kudai isu. Ambofa akauya nenyaya dzakadaro. Iwewe ukadzitanga iwewe odzitanga nyaya dzakaora kudaro paachakuona zvekuti uri munhu wamwari izvo achaisa muhomwe aona chomi yake ndopaanokuudza zvese zveupombwe hwemamisha apo apo pane chimwe chamai chakadai so ipapo apo icho chinoenderana newe manje kwete kako kakadzi kamabhonzo wakutorongerwa chimwe chimukadzi mupe zvinonhuhwira kuna baba venyu satani ana baba ziyai kutamba navo musatambe nevanhu vasina kukwana musatambe nemapenzi zvidhakwa ngazvitambire ikoko vanoputa mbanje ngavaputire ikoko vanoita zvemahure ngavaitire ikoko Ngaregedze kuuya nezvinhu zvavo kwauri iwe munhu wamwari. Ndaa vamwe vacho havazoziva pekugumira nenyaya dzavo. Ukanzwa vapangotaura taura dzimwe nyaya ubva wasuduruka ipapo. Tsoka dzako ngadziregedze kufambidzana netsoka dzevahedheni. Ukanzwa nguva kuronga program apa dai taenda kwakati eh, vakutoronga program vakawanda vachironga program dzedoro dzekudhakwa nemahure tikabva kubhora tataenda kumahure akati tobva iko toenda kubhawa rakati iwewe ibva ipapo tsoka dzako kadzikunyereredza so vanokushaya kuti abva sei pana kuti ah, akari kuko madzibaba akari panapa akari panapa haa ah, madzibaba atoenda kumba kwake vachasara taura kuti hayomusiri madzibaba aite izvi iwe ndo achapupura kuti ah, muri zveshuwa murume uyo aite izvi kwete kuti vari kuronga zvekuenda kumabhawa iwe uripo ipapo vari kuronga zvekuona mahure newe uripo ipapo uri kudei ipapo Uri kudei ipa? Uri benzi? Mwanakomana wangu, iva wakachenjera, ufadze mwoyo wangu kuti ndigone kupindura unondishora. Munhu wakangwara unoona zvakaipa ndokuvanda Asi vasina mano vanopfuura havo ndokukwira kuwira munjodzi. Munhu akangwara sezvekutaura kwandiri kuita, munhu akangwara anobvisa tsoka dzake road iri kuti hanzi handei so vanhu vari kuti kuti hande kubhawa iwo tsoka dzako dzobva dzangoenda kuleft ubva watongonyereredza uchienda kumba kwako wakanyarara ndokunzi munhu akangwara munhu akangwara apinda kuswera apinda munjodzi dzakadai Zvekufamba nemachinda akawanda, ndimbo nemachinda, ndifamba nemachinda munzira dzemisha. Machinda akapaza imba nezuro machinda. Paanobatwa anobva anzi vese mamuripo. Aiwa ndiri madzibaba anzi ayo madzibaba kuita basa kupaza dzimba dzavanhu ino vafana ivava. Ziyai kutamba nawo. Tamba kutamba futi nevezera rako. Ko ndi murume mukuru akadai seni ndichitamba ndofana ndokadai so ini. Ndikudei ndotofana ndokadai so. Vanotamba nedzera dzavo. Totamba navanhu vakuru. Vakura futi panyau dzekunamata. Tode pane vakuru futi vakuru panyama asi pfungwa idzi ipwere. Vanonga tikofunga zvemahure. Munhu akachena bvudzi musoro kudai so ndebvu dzakachena dza white ari kufunga zvechihure nedoro. Hakuna shamwari yakadaro. Satambe newakadaro. Hatitambe newakadaro. Tinomuisa mugrupu remboko. Kune grupu remboko. WhatsApp group yemboko ndo kwanokwana ikoko. Da kuchena musoro nekuchena ndebvu hazvirevi kuti munhu ane uchenjeri. Uchenjeri hauko. Nokuti dai aine uchenjeri dai achinamata Mwari. Dai achitaura zvaMwari achitaura zvinovaka. Ndaa munhu akachena musoro nochena ndebvu chechoti ndato sekuru takufanira kuteerera uchenjeri hunobva mukanwa make zvino kana mukanwa make muchibuda zvakaora akutoita nge ndiye ndiye mu 2000 anzi ama 2000 maona baba avo baba akapfeka kashoti akapfeka timatomi famba vachibhamba Ndebvu dzewhite, bvudzi rewhite. Vachitaura slang idzodzo. Wadii? Eh, wadii uko? Eh, apo, wadii? Ko baba chii? Tana chibona girlfriend kangu pasera. Ah, imi zera renyi girlfriend. Ndokunonzi kusakwana. Kusakwana kwarume wako. Ende vatoripo vakawanda vakadaro. Vamwe venyu havasati vachena ndebvu kana kuchena musoro asi vatoita kunge pwere kudarika sekuru ava. Ityai Mwari varume. Musazova vanhu vanochena musoro vachichena mune zvakaora. Chenai musoro mushoko raMwari. Mukachena musoro mushoko raMwari, Mwari achachengetedza mweya yenyu, achachengetedza nyama yenyu. So toona kuti madhara tinonamata kari kakachena musoro asi kaka nebody kari kaka nesimba powerful chaiko chaiko kuti kakabata ruoko kari kaine kaka mhasuru panapa ushauri sekuru ava power ariwana kupi ndaa vari kuchengetwa namwari vari kuita kuda kwamwari mwari anofamba navo iye anofamba namwari ukaenda kudoro uchaparadza nyama yako ukaenda kumbanje uchaparadza nyama yako unokurumidza kuchembera tikaisa mupostori apa ane 50 years toisa munhu chidhakwa apa chine 50 years chidhakwa chinyaya kutange chine 60 kana 80 ndacha zvamunonwa nezvamunodya zvinoparadza imimi zvino ishe anobva ati zvandodya hamuzvizivi ishe anodya zvomweya iwewe ukadyawo zvemweya izvi uchasimbawo sekusimba kwakaita ishe wedu kufunga kwenyu imimi ishe wedu anga akafuta ishe aigara pamutsanyo asi zvanga ari pamutsanyo akasiri munhu wamabhonzo futi anga akatosimba nokuti dai akaonda paitaurwa kunzi ishe nokuondoroka kwavakaita vakazotorwa nemhepo kana kuti vakatadza kutsika vakarohwa nemhepo ishe anga akasimba kuti gwindiri kana uchaona kuti kutsanya kunosimbisa chimbotsanya une ini ndikatotsanya ndotosimba kudarika zvandanga ndakaita totonzwa simba mazuru tona mazuru toshepeka ndaa zvatinodya ndezvechi ndozvomweya zvese zvatinoda mavitaminsi machichi zvese maantibiotic zvese tinozviwana kumweya kusanya chete kunotipa utano kunotipa upenyu mafuta ese anopiswa ayo zvinyama zvese zvanoita zvemabhifu zvese zvinopiswa izvi vaya vanodya nguruve musadye nguruve ndamwe amutsvena anosema nguruve mweya mutsvena anobata sei nemi imi muchidya nguruve mwari achava kuti zvamunoita zvinotisemesa seropa renguruve imi momhati aiwa isusu ropa renguruve isusu hatiridi asi toda nyama yacho zvino nyama neropa zvasiyana chii tikaisa nyama yemunhu apo toisa ropa remunhu apo tobva tati iyi nyama yemunhu iyi iyi ropa remunhu iyi ropa iri haridyiwe momhati nyama toidya ndezvevanhu izvi hazvidyiwe ropa iri haribatwe nyama iyi haibatwe simple like that iyi ndeyenguruve iyi nyama yenguruve iyi ropa renguruve zvese hazvibatwe izvi simple like that asi mune nharo mwari akati ropa iri handiride rinondisemesa momhati nyama toida kupikisana namwari musarwe namwari Munhu unozviita rubatso kumutorwa, umutorere nguo yake, umuite rubatso iye wakazviita rubatso kumukadzi wokumwe. Unoropafadza shamwari yake nenzwi guru, uchifumira mangwanani mangwanani, uchanzi wakatukwa pamusoro pazvo. Unoropafadza hama yako, shambadza, unonyora pastatus, ndapa hama yangu mari. Dai pasina ini ndasina kupfeka izvezvi. Wapedza kudaro ubva watoti ah, hama yangu yakuno ndikubatsire. Wapedza kudaro mangwanani mangwanani kukukuku hama yangu uripo here how far? Ah, how far chiiko? Kana achiti kamari yeye aa ah, ko yamhosva here kubatsirwa newe? Yamhosva here? Uchanzi wakatukwa. Kudonha kusingaperi pazuva remvura zhinji. Nomukadzi unokakavara zvakafanana. Kudonha. Kudonha kwemunhu. Kwemazuva emvura zhinji, mazuva aNoa. Emvura zhinji payakanaya. Kudonha kwako kwawaita mumvura kuti uchiti ukadonha mumvura kudai wairamba uchinyura ugonyura ugonyura vanhu vagokanganwa kuti kunyura ugonyura tigonorara mwedzi wese uchingonyura chete usati wasvika pasi apa ndokuwanda kwakaita mvura yezuva ranoa taipedza 2 months tichigara 2 months tiri mukarava so iwo uchingonyura chete usati watsika pasi 6 months tichingotenderera tiri mukarava nemwe iwo uchingonyura chete. Zvino Mwari arikutaura achiti kunyura ikokoko zvakafanana nekukakavara kwemukadzi, hakupere, hakugume. Munokakavara, munokakavara kuita nharo nekutaura taura pikisa. Aiwa, kwete, izvo hazviitwe ndini hazvitanga zvamushanda izvozvo hazviite. Munokakavara hanzi naMwari kukakavara ikokoko hakungaperi sekunyura kwemunhu ari kunyura mumvura dzezuva mazuva aNoa. 6 months munhu achinyura chete, zvakafanana nekukakavara kwemukadzi. Anenge achingokakavara, anyarare, akupere, akugume. Mtumeni kudonha kusingaperi pazuva remvura zhinji nomukadzi unokakavara zvakafanana. Unoda kumudzivisa, unodzivisa mhepo. Nharo dzedziya kakavara vekuda oti amai aiwa hazviiti, hazvinzwaro, aiwa zvinotodaro chete, zvinotoita, takambozvita kwedu izvi, takamboda inochekwa, wati haichekwe, inochekwa, haichekwi. Hanzi vada kudzivisa, kudzivisa mhepo, hazvipana kwazvinosvika. Ndiani kwakadzivisa mhepo? Hakuna. Chete havo maifundisa vakakavare. Takaropafadzwa naMwari, naizvozvo tinokudza Mwari wamasimba ose nekusingaperi peri. Amen. Asi varipo vana mai vanokakavara, vanokakavara zvisingaite, vane nharo dzisingaiti. Inochekwa haichekwi, inochekwa haichekwi, inochekwa haichekwi. Zvino zvanzi naMwari mani, mukadzi akadai so kana kumudzivisa, nhau yacho haitoperi. Ndakudzivisa mhepo chaiyo, haungadzivisi mhepo. Ruoko rwake urwu rworudyi rwakabata mafuta. Munhu ari kunyura akabata mafuta maoko make umu, ukada kuzama kunyurura anenge achitotsvedza, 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 achitotsvedza. Ndo zvakaita kukakavara kwemukadzi. Simbi inorodza simbi, saizvozvo munhu unorodza chiso cheshamwari yake. Mapanzwa ana babako, mapanzwa here ana mai? Chiso nechiso chinorodza chiso cheshamwari yake. Shamwari yenyu yamunotamba nayo inofanira kukuti mukatarisana munofanira kupanana nekuudzana mashoko eupenyu akanaka, munofanira kurayirana muchitsurana muzvakanaka. Nda chiso chakanaka chinorodza nechiso chakanaka. Otarisa iwe hama yako yakanaka, iwe woita zvakanaka, oudza hama yako kuti shamwari ichi chakanaka ichi, iye achaona kunaka kwacho, obva akudza kuti neicho icho chakanakira pakati nepakati, icho chakashatira pakati nechapakati. Makadaro muri vairi hamungafe mukaitadza nhau iyi, hamungafe mukaenda kumawere, hazviite. Daimi munoziva zvakanaka, moziva zvakanaka, moudza mumwe wenyu zvakanaka kuti shamwari chinhu hachina kunaka chinhu ichi. Shamwari yenyu chabva ita azvishuwa, chinhu chakanaka ichi, obva yakutarisai, obva yati kana imimi chenyu icho hachina kunaka ichi, dai masiya chinhu icho, obva matendawo imimi kuti azvishuwa, chinhu hachina kunaka ichi, obva matoto imimi madzidza chimwe chinhu kwaari, yadzidza chimwe chinhu kwamuri. Makubva mese apa mane chinhu zviviri zvamadzidza zvakuwedzerai imimi pakururama kwedu. Amai, ina ndezvemakuru, ina atobuda zvemakuru. Maoza amai vauya kuinbox. Mukadaro mangwana havadzoke. Kana vakangwara vaine uchenjeri vavo vaine chiso chakafanana nechenyu, vachanamata Mwari okudza Mwari, wotendeuka pamakuhwa iwayo. Zvimwe imimi, zvimwe imimi hamuna makuhwa, zvimwe imimi muneka kushora Mobva mashora shora zvamunoshora obva iya maida ii kushora kwenyu kuka. Dai muri vamwe manamatira chinhu ichi nokuti kushora hakuna kunaka pakati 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 pakati. Imi musa mubva maita godo, mobva maita bundu. Torai mashoko iwayo semashoko akanaka, mobva matendeuka kubva pakushora kwenyu. Mobva manamata Mwari kuti aiwa Mwari tinokutendai itai. Nhau dzekushora ngadzibude kwandiri. Ava havachashora, ava vachaita makuhwa. Tatove kereke yakasimba, hatisisina ana mai ane makuhwa, hatisisina ana mai vanoshora vamwe. Kereke yasimbiswa chete chete. Simbi inorodza simbi. Saizvozvo munhu unorodza chiso cheshamwari yake. Ani nani unochengeta muonde uchadya zvibereko zvawo, unochengeta tenzi wake uchakudzwa. Ukachengeta muti iwewe wemugwavha uyu, ouchengeta zvakanaka muti uyu, muti uyu ukauchengeta zvakanaka, paunoita magwavha ta magwavha mahombe kudai, magwavha iwayo achakuraramisa pagore renzara, uchadya magwavha ako. Asi iwe ukaisa mugwavha apa woregedza kuudiridza, woregedza kuita sei, kachangokura kangoroka muti kasikabereki kanobereka one kana two. Gore renzara parinosvika kachangotaura kuti ainini waisandichengeta ndiri kuchengete sei, uchashaya chekutema, uchashaya chekudya. Chengetai hama dzenyu dzakanaka, chengetai hama dzenyu dzekumamisha enyu, chengeterai vabereki venyu kumisha idzo. Mukavachengeta zvakanaka, nemiwo muupenyu vachakuchengetaiwo zvakanaka. Ndauziye ramangwana rako rakadini? Zvimwe zvimwe nhasi chai chai kuswera vadzingwa Get out of my office, murungu uyu. Go home. Hurumende yakanzira mavhiza ese, mavhiza ese vanhu vese ngekuAfrica ngaaende. Hama dzedu dzavaichengeta zvakanaka, dzichakuchengetawo zvakanaka kuti ah, zvaitika izvi tine urombo nezvaitika asi huya kuno. Vamwe vati aiwa kuda wauya kwangu, vamwe kurwira kuti aiwa da wauya kwangu. Tambatsira kuno. Ndayo waichengeta hama zvakanaka, hapana wawaishainira, hapana wawaibata neruseri kweroko. Asi vese ukati aini handindiratidzwa mudega, aini handide vanhu, ainini I'm a private life. Chara kachirungu kekenhema kasatani akati private life. Private life yei? Taura kuti haudi vanhu iwewe unomweya wakaipa. Haugoni kugara nani, haugoni kugara nehama, haugoni kushanyira hama futi. Paunopinda padambudziko, hama idzodzedzo uchadzirangarira ende uchanyara kuenda kwadziri, uchazvinyararira wega. Vamwe vakatomirira kuti akauya chete tomubatsira, asi vanoziva mwoyo wako kuti iwewe wakaoma mwoyo, hautomboda pride yakanyanya kuti ubate foni sokuti ii hama yangu zvinhu zvaoma kuno ndimboyamba kwenyu namadhamu tokugara one month two months tiona zvakamira sei tingoona kuti tinozoita sei vanokuziva kuti uya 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 hama uya asi kana iwe uchiti ah, inini handiite kumbira munhu pride inokudzivisa mune zvakanaka Chiso sezvachinotarisana nechiso mumvura, saizvozvo mwoyo womunhu unotarisana nomunhu. Sheori neAbadhoni hazvingotogoguti, nemeso omunhu haangaguti. Hari yokunyausa ndeyesirivhera, nevira nderendarama. Saizvozvo munhu unozivikanwa nezvaanofanira. Chifeve chozikanwa nemabasa acho eufeve kuti chifeve ichi. Komichi inozivikanwa kunzi ikapu yekunwa mvura kana tii. Ndaa yakasikirwa ichocho yakagadzirwa ichocho. Zvino vapostori vanozivikanwa kunzi vanhu vaMwari vanonamata Mwari. Vanozivikanwa vari vanhu vaMwari vanokudza Mwari vanonamata Mwari misi nenguva yose. Musava imi mapenzi, nekuti benzi rozivikanwa neupenzi hwaro hwokuramba Mwari pakutanga, hwechipiri nokutadzira imba yake, kutadza kuendesa imba yake kuZiyoni raMwari. Munhu anozivikanwa mabasa ake ezvaanoita. Mbavha inozivikanwa neumbavha hwayo ndainoba. Mhondi inozivikanwa nemhondi ndainouraya. Ko iwe unozivikanwa nei? Pawanozikanwa chidhakwa ndaanomwa doro. Kuiwe wozikanwa nei? Kunamata unamati, kumwa doro haunwe doro, kuhura hauhure. Zvako ndezvei? Uri musatanist. Zvimwe uri musatanist ka. Dawe doro sandiwe doro. Wekufeva ihure toziva kuti ihure iri. Ko iwewe kuhura hure doro haunwe. Unoita nezvei? Usatanist. Hakuna zvinhu. ZvaMwari hauzvidi. Namata haudi. Zvako nezvei? Ndiwe antichrist yacho. Uri musatanist. Ukatoona uri pauri ipapapa uchizvikudza kuti handinamate. You are antichrist. Ndaa panyika pano pane maKristu nemaantikristu chete. Hakuna zvakawanda zvese izvi. Kana usikanamate Mwari, usikatonamata Mwari, usingakudze Mwari, usikaite murayiro waMwari wese, uri antichrist. Ukatongoona iwewe uchiita zvedoro, zvemahure, zvemadrugs, zvakaipa zvose, you are antichrist. Asi ukatendeuka, ubatwa musoro muzita raBaba naMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari, ipapapo uchanzi uri muKristu wazvokwadi. Zvino manje tikashandisa chiyero icho chichi kuyera nyika, tobva tachiisa pachiyero ichi panyika, tichaona kuti maantikristu akawanda panyika iyi. Ndaa kukaitwa madhanzi uko ana Winky D kune kwakazara maground maantikristu ese iwa. Ana Davido vakauya vakasazaza manational sports stadium maantikristu ese arimo. Magrupu ana America ana 50 Cent ana Lady Gaga vakauya vakazaza maground kwavo ikoko maantikristu akazaza imomo. Ndavana vaMwari panoitwa zvaMwari panonzi pane mitambo yaMwari yekunamata Mwari huyai tiungane kugomo. Ivavo ndo vaKristu vanoita program dzekuchechi kwete program dzenyika. Izvozvi mumwe akajamba gomo asi kwaVingi D anga ariko, kwaMacheso anga ariko, kwaToki Vibes anga ariko, asi gomo rechechi anga asiko. Kuti chechi rana kuchechi tipewo mari dzemakombi tibatanidze tibhadhare mari yemakombi yetransport yevanhu yakashaikwa. Akaregedza kuuya akati itai mega zvinhu zvenyu. Asi Toki Vibes akauya akazadza show, vakaenda ikoko akabvisa mari ikoko akanobhadhara ikoko, vakanobhadhara nemahure futi vakapinda ikoko. Maantikristu zviri pachena achitomboda kana kuridzwa pito. Anzi kunyangwe kunyangwe ukatswa benzi muduri nomutswi pakati pezviyo zvinotswiwa, upenzi hwaro haungabvi kwariri. Benzi charamba riri benzi, tikaritsonda tsonda, tikarirova, tikaita sei, richaramba riri benzi. Choita kuti benzi ritendeuke chete ishoko raMwari. Zvino benzi racho kana risikatoda zvaMwari zvachose richaramba riri benzi nekusingaperi. Nyangwe tikarisa mumuswi togorisa muzviyo togoriutswa kudai so richaramba ringori benzi. Havachinje. Ndo vanhu vakuda kuti vachinje ivo vakuda kuti iwewe uda kuchinja vanhu vari mubhawa kuti vave vanhu vaMwari. Vanhu vari mubhawa vatomuka makuseni vachiti tikuenda kudoro, vamwe vatomuka vakati tikuenda kutsvaga mahure mubhawa imomo. Iwe wosvika ikoko uchiti Jesu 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 Jesu. Mapenzi ukaita sei, ukaparidza zvakaita sei, nyange ukamutsa munhu akafa imomo mubhawa varimo imomo, munhu ofa apa ubva wamutsa munhu afa apa, hazvivatendeutsi izvo. Ndaa rudzi rwacho hasi rudzi rekutendeuka, rudzi rwezvakaipa, zvakaipa zviri mavari, vacharamba vachiita saizvo. Shingaira uzive kuti makwai ako akadiniko, uchengete zvakanaka mapoka ako. Zvako vatungamiriri vemakereke, zvakwamuri izvo vaprisita navafundisi. Shingairirai vaprisita navafundisi, muzive kuti makwai enyu akadiniko pautano, pakutenda, pakunamata, pakunyengetera, muupenyu. Zvose izvo onai kuti makwai enyu akadiniko. Muachengete zvakanaka mapoka ayo. Nokuti fuma haigari nekusingapere, ko korona ingagara kusvikira kumarudzi ose here? Uswa hunoenda, bumhudza dzogobuda, nemiriwo yamakomo inounganidzwa, namakwayana anokuvigira zvokufuka zvako, uye mbudzi ndiwo mutengo weminda. Mukaka wembudzi ucharingana zvokudya zvako nezvokudya zveimba yako nokururamisa vanasikana vako. Vanasikana vako iwewe vacharuramiswa neminda yenyu, ndafuma yenyu imimi icharuramisa dzinza renyu. Zvakanaka zvenyu, maropafadzo enyu amunopiwa naMwari ndiwo achagadzira mhuri dzenyu dzive mhuri dzakanaka. Mukava ana baba vasingaite upombwe, mukava ana baba vasingarare nemahure, mukava ana amai vasingaite upombwe, mukava ana amai vasingaite chihure, mukava imimi nyama imwe chete baba naamai mumba umu mugonamata Kristu Jesu. Imba yenyu ichasimbiswa, icharopafadzwa. Moita kuda kwaMwari pazvose, Mwari acharopafadza minda yenyu. Mwari acharopafadza mabasa emaoko enyu. Mwari acharopafadza nevapwere venyu vachazvara vana venyu ava, kunyanya vanasikana venyu vacharoorwa zvakanaka, kwete vana anongotizira, vana anongotiza pamba, mwana anongorara neraini rese ari mucheche kudai fu anozoroorwa yamvana kare chanzwa kudhara chadhakwa chinhu ichi. Ndozvazvinoita. Namatai Mwari, dzinza renyu richengetedzeke. Namatai Mwari, vana venyu vachengetedzeke. Ndinovhara na 2 Vakorinde 20. 2 Vakorinde 20. Ndinovhara 9 number mukati. Kana tikawirwa nezvakaipa kana munondo wokutonga kana denda kana nzara tichamira pamberi peimba inoyi napamberi penyu Mwari, nokuti zita renyu riri muimba inoyi, tigochema kwamuri tiri pakutambudzika kwedu, ipapo muchatinzwa nokutirwira. Amen. Iri pachena, tikaita kuda kwaMwari, togara tiri paruoko rwaMwari, Mwari achatirwira pakutambudzika kwedu, nyangwe tikava nenzara, nyangwe tikashorwa, nyangwe tikatukwa, nyangwe pakaita dambudziko ripi naripi, Mwari achatirwira. Tichagara tiri muimba yake inei Jerusarema idzva, tichagara tiri muno kusvika Mwari wedu atirwira isu. Nda Mwari ari muimba ino, areka yaMwari iri pakati penyu. Tarirai varume, tarirai kereke, areka yaMwari iri pakati pedu. Itai zvakanaka, Mwari achakuitirai zvakanaka. Mweya Mutsvene waMwari akataura akati, tarirai Jerusarema idzva, ndokufananidzai nevakafamba kare. Rambai muchitsunga pakunyengetera nepakunamata. Tsungai pashoko evhangeri yaMwari. Itai zvakanaka nguva dzose. Ndichakuchengetedzai imi nehama dzenyu. Ndichakurwirai pakurwara kwenyu, parufu rwenyu, zvose ndichafamba nemi. Pakati penyu hapangava nerufu, pakati penyu hapangava neutera, asi ndichakuropafadzai. Tikati tese amen. Naizvozvo imba inei haisi imba yezvimbwanana, haisi imba yemhombwe, matsotsi kana makororo, nyange varoyi, asi imba yaMwari. Zita raMwari riri pano, kuyera kwaMwari neutsvene hwaMwari huri pakati pedu. Areka yaMwari iri pakati pedu. Saka tendeukai ana baba, tendeukai ana amai. Ana amai chengetedzai dzimba dzenyu, ana baba chengetedzai mhuri dzenyu. Tungamirirai mhuri dzenyu kuZiyoni raBaba kumusoro kudenga. Nezuva rekupedzesera tigova neupenyu husingapere nehama dzedu, tigova nemufaro usingapere, tigobata ushe pamwe chete naIshe wedu Kristu Jesu nekusingapere-pere. Amen. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha. kubva zvino nekusingaperi. Amen. Imba naJesu.